Ndamira pamberi pedera mabomtas. Ndamira pamberi pedera mabomtas. Wakabawa na mai wenu. Hawasiku wiri rana. Pasara wakuba na wairi. Ne wasika na watatu ndo wasara mumuri. Asa wana sekuru awa. Hawasiku tuona na shachose. Sekuru mkuru na sekuru mdiki. Sekuru mdiki wakaendese watamba. Wakatata andito uikoba. Sekuru mdiki. Takamboenda kwa sabuku. The late Nicholas Matingu. Gare pasi na nasekuru. Nasekuru, chirukutadzisa kuti mugare pasi muwirirane chii. Asi darerero rinozopera zvakanaka. Patokunga vana zvibhakera. Then, from there, tadaro. Takazodzoka kuti wakomana, toita sei. Takaronga na wakomana. Timu rangu wakomana wazukura. Toita sei. Ngatitsvage ikwe kuti tinobatsirwa nenhau yanasekuru. Nekuti isusu, takutozesa kuenda kwasekuru mukuru. Sekuru mdiki, auta nyaya zao kwa zicheta mbiru zakanaka. Mkatu wanafu ya good example. Sekuru wangu mkuru haa. Araba, sekuru wangu mkuru. Pakafa mai wawo. Awana uto inonochema mai wawo. Mai nei, papa de less than 1 kilometer, pa wano garaisi less than 1 kilometer. Mai waka cherewa, waka fushirwa. Waripone muri wawa saa, wana udini. Wana uto enda hapo ba. Saka, pane kurugisana kwa kasimba. Ndosarati regati mbukwira kwa mambo tipo ambo tibatsiro nyaya kuti vanasekuru veduka takutozesa sewazukuru kuti tisvika kwa sekuru uyu zvanetsa kuti taende kwa sekuru zvanetsa iye mudiki achakandudza kuti zvakugedza nyaya yako kwa mambo mutasa chauya mangwana chinoona iwewe handiuyoba kana hanzadzi yangu kasvika isipo handidini handiuyiba asisu hatisukana nasekuru veduka asi damudzoko ripoti kuti vanasekuru havasutowirirana zvachose ende havatoonani zvachose nehanzadzi dzavo ndodambudziko ripa mambo tatende. Ora, seguro. Io. Ai, ti vam solo io a dare il ripano. Ciro ciro con di shamisa. Ai, va su guru angolo dico. Wana o yanzanzi. Ah sì, ciro ciro con di nesanghe shaguti. Wana wa wandi, no famba na wangu ya kareba. Nikandri kwenda kunamo, pa vumbuni yo, wana wangu ntiakura. Wajon siya pachida huyo. Nishio peza na wangu zambu yo. Nizoka ndi uya. Nguwa zese ni wotu tapa skola na wanangu. Asi wana wana chanu tawa. Zino inina ndini na chendri kwa dao nditawe pambe panyacho. Ndandua ndiri kuzibaze ni wendao ya kwa mtasa wende kwa uzwa ziriyo. Saka ndua ndiri wa uzini zozo wa ndini ya kundiaya wonge ipi. Chendri kuda. Sekuru, nyaya wa sukuru wari kutitaa confused. Kuti sekuru watino tamba na hende upi. Because ukaenda uku sekuru uyu anoti anchadu ukona ukaenda uku ya anoti anchadu ukona ukaenda uku ya anoti anchadu ukona. Saka waru isusu ndo watu wana sekuri mimi muru watatu. Tizwe kuti chirikunesa chini tichi gazirise. Kuti wana sekuru muwiri rane. Wondi ya ndo wazukuru watu wana sekuru wendu ndo watu wawiri rane. Waru watatu na namai wendu ndo watu wawiri rane. Makachema ye. Mzukuru makazo. Makachema maire. Aywa. Ndakamu kuzikama mbaka mgeri. Nila hii. Pamsora chakani. Mungu ngeza. Mungu ngeza. Alisaka mbazi kama mbaka mgeri. Adina kumbazi kama mbaka mbaka. Atinoti mimu wafuziba. Tati ndozo waru kutawura. Ndozo waru kutawura. Si nini ndiri kutipindura bekuti. Anisha kambo tukwara nao. Anisha kambo nini nao. Uwe makachema hili. Kuchema mai. Aisiri moso yangu. Mai wakatwa. Wakatumane wababu nini. Wakatoa mai. Ajena kwa kustendi yake. Ajibaba mwani wakababu nini wakawa ya kwendiri. Mkuma mwangwana wakawana wapa mpasa sina. Mai ni kwa takira na ya kustendi kwangu. Oh, zvakanaka mwanangu. Tora. Aibva tora mai vaina nai. Ende na mai. Mai vakabva svika ibvadini, aibva yatsva. Kanokwana kairi kairi katatu kese. Ndopakazoti vanhu vakuti, shamwari, mai yatsva. Endaona, ndiende kuona kuti mai uri kuenda uchiende kuchipatara here kana kuti uzvifambisa sei. Ndakaenda. Ndasvika ndakaenda kuna Muzvare. Muzvare waenda pota. Tsvimba yangu ndinai. Ndakusiya ngu pamba pakupana.
Gondi kabila ni simbo. Ungo zomba kutu ya zwa wada kwa kukani kukana. Ekeni siye simbo yangu pano. Ndipe ekeze disike ndione mzukuru. Ndione mapsula kaita mai. Kutekari achida kuora biswa niko visa mari. Ya kuora visa mayongo. Zwe shuwa nakano tisoka mbili kufamuda mwedi wa mzwari. Ndono zwa wada ya urugu ya na ya mkuma ya nilu mwona pano. Nazo kia. Nakamata zokomba. Ndine mzimai. Nazo kwa kudaro. Nakashuka tika gara. Right, nda gara kudaro. Mai wakarwara. Anina kwendeo. Kuzo sikira deira maire kushaika kwake. Ana kundita ulira. Kutimaya shaika. Indakato shabende, indakafuma upina mkati ni makuseni. Ndipo ndiri kutosita mkati ni makuseni. Ndito zwanu, warakuda harikapo nde humo ze magbere. Kwenda kuchigayo. Kwa kuti wewe, mai mkazi ndio ndaka wakabuda. Ari kufamu kati ni kutia mkonde kumukichini, kumba. Kwa zoote ya zimbuya magote ya zakusisina haba. Zino raiti, zino taurenyi, ndaka mire onasekuru, roko matingo. Kutu onasekuru roko matingo, ndi wacha kuona ugazirisa. Kana kutu wacha ndida izai, kutimana uzukuru uya. Iwe mnina zohara mba usikata urimu koma kutimai wafa. Unoti kudini ndizo. Saka ataka fatani gara taka nyararangu. Kwa nase kura ivaswika, kwa kutora mai, kwa kuchangina mai na kanyarara. Right, anisa kazi ya sebe, saka itikapo, kana uyu mzukuru. Andisi kutika na wakaya nishebe ya kuchema mbuyo wake, andisi zi. Ok, saka. Okay. Pachi wanu mdori nebozo. Mati? Yes. Munebozo. Kunyaka zako mningina wako, nge kwako. That's right. Mai, exactly. Anda amenyu. Kwa ipana kwa uchema mai. Yes. Pachi wanu. Zukuti mai tukana. Ndezimwezo. Kuna maema ipana udini. Kuenda. Muzo karadare renyu. Wanasekuru wadaezwa zukuru. Kuya koche majazi yao. Iwewe. Wapana kuenda kutura. Wanasekuru. Mugaziriza dare na mai. Mupeza. Wanasekuru zukazika dare kutu. Na maema yuka. Nemuni ngina murune sana papi. Saka nye maya ya isi. Noti nekoshe. Saka nina chenda kwa sana. Mune mosa. Ye kuna maya handi ya badare dine riba. Gaya kumpa kwenye yu. Auna uche mama iba yu. Andiye panu bai. Andiye panu. Unebozo rama yu wako. Yes. Kusenda kwa uche mabu. Kuche mama iba. Rama yu nini. Mayu wako. Uwora hili nda zizwa. Ndiyo pa nebozo recho. Wasukuru ndopo wari kubata kuti. Unuwenyo. Saka wasukuru wacho ngei wasika wa hiko ndona. Wari kure kererei. Wasukuru wacho ngei wasika wa hiko ndona. Alright. Mirai. Mirai imaka dafu. You see. Ndilo yesa kunduwa. Kusaidile wasukuru. Kutu wazukuru, chibu yenya kuneta chii. Chava chaku sumudza. Kutu mtu wanasekuru edo wanafana kubatana. Right, kutu. Kutu zunuzu wawozi. Right. Jifa. Yes. Kutu wazukuru wanu kwa songo wanima problems. Karo tinyeza wanazo. Jisiri kusafamba. Because of kusawira na kwenye. Right. Muzukuru chita ure wazukuru. Chaurai, chaurai. Right. Maafita mamu. Ndufu katipane ma problems. Akati one day. Tine maewe huyo kukuma na ure hapo kushu. Maiwe mkuma na ure hapo kushu. Unotaika njere. Muzukuru magota. Mai wake. Anditika? Ataika njere. Waka uya. Uyindi akatakura mai wake kuyana ye. Kwa anasekuru. Umonoti enda pana ningi. Umonoti enda pana ningi. Kusuka mwana atakura mai wake atoka kupi. Kwa harari. Na nasi. Zuchanga ngoda. Anditi. Right. Tiri papo. Hey. Ngati paita damu ziko. Damu tukura pinda kwa zukuru isusu. Kutiteneno, wana seguru wangu awabatira ni nyeza, awabangwe chete. Ngati seguru mdika atunga mirambeli. Mkuru no vado kama shuri. Kana mkuru atunga mirambeli, mdika achato kudikiri. Saka nyeza azisha zubatiki usaka naka. Kunyangwe zirizi nyeza mumusha. Mkata, hata ziyawe rapa hiyo. Iraka garaba anza ziyawe. Asikuti wawe nane, iba baba. Awawe nane. Chikoto kishi. Ndio vatati security ndio vatati kuti kuna mambo kuti bodza kakudau zama kuda kukuenza nise tiri kuzasuko tikaona kuti hatizotobuda atipo budiriri ba ndo saka tava kuna mambo kuti tibatsire dati vanhu avawirirane mushaudzo munoziya baba wa wachipa hapana huku yaiwa huko ba munini asina kuiya ba kana munini anga asinga timbi mukoma asatadi asatasvika asi pazvakangodare tare damudziko saka ndo vatoda upenyu iwoho kuti hatichakwanisa kuti ah traumaenda kumafaro kwa sekuru. Sewa zukuru taronga tawena mafaro kwa sekuru. Atia kwa nisiba. Nekuti paa nichi. Ndwa damu zukuru. Tina. Saka ina nina damu zukuru wa sori. Ina nina damu zukuru wa. Ama. Anusukuru. Pamsoro. Anusukuru lega sekuru ndimu ne damu zukuru ba.
Antima, ba utu wenyu, mukaona uyu. Eh, baba washo akashaika. Antima zona. Mukaona wazhinji mambo, ndikanitauri. Ah. Ne wangu wasara. Wana wawa. Wanoti imimi wazukuru chito chofai bandi zvinhu zvakaoma. Awasuda kubudikira kuti zvinhu zvakadini? Zvakaoma kumusha. Antima zona. Ndoda muzikore ripo mama. But imimi sekuru. Eh. Se hanzadzi yacho ngaisumuke. Yakatopira godzi hanzadzi. Hanzadzi yacho ngaisumuke. Ndogara akapira hake godzi. Right. I bambo. I hanzadzi yenyu. I hanzadzi yangu. Muno wira nere. Kusa ani wira nere ngama ndiko wira nere. Asiyo akumbaka ngwadidi. Ah. Asiyo. Eh. Ndiko wira nere asiyo ngwashikiyo. Tete. Tete. Hanzadzi yenyu muno wira nere. Hanzadzi yangu eh. Eh. Ndiza kutaura chokwadi. Eh. Ndaivirirana naye. Pakubva mutsato wake uzvindi ndakamiririra zvese pahumbura. I am going to go to the house. And this is the other person. I am going to go to the other person. Sonda na taida kuya, baba wa shema na yanga alipa. Tukanzi ndiri kune sana nei na tetea. Pane sino chiru kubuda paari. Chiru kuti izwe mwanangu. Tuka chiru tawara utimunu, rubuda usiti. Kuri ya niko iwewe. Ndaka isi kwa panapa, uri mkazi wangu iwewe. Ndaka urawa, ndika isi kwa matanga. Ndika siya wana wangu wangani, watatu. Sorry. Zino, Kuvai papa. Sorry. Mwana wangu. Idi. Sorry. Semu na dawa zaje. Garai pasi. Garai pasi. Ndikawai na mwana rucha titaura mkumana mwana kumana kwa hii gara nengu. Mwana waka sana ngura. Neuro mbocha. Aka tengara kazaruta hizu. Iditi neuro. Aka ramba. Na nasi mwana wangu asu ugara sakanaka. Murume wake babae mwana u. Ndino msarenda udari. Antuna chenda katuka nana. Wanti bata sakanaka. Asu kuburikiza. Nemu kazi hizu haka ngaa kuzoiza. Aka bati. Mayo jira igu. Nda kusuya. Na nasi. Ndakarera wanawa achitambudzika aita azogara mandizvo zvizvi kwakuto izvozvo vasiya ari kupenga dzisingamboita naita kaita sondora pera dakuita wanga varipo mai acho muzukuru baba wake iye mai wake anga aripo zvino yakadisplay wange ngezvakamboitika izvi saka ndine dambudziko nemwana kuti ndinoitei ndakaita sitema chekuzvara mwana erutsisiya mumusha. Andisazivi zvakadzeri zviri kupengereka mwana wangu. Ndozvendinogona kutaura. Handisi kurayira kuti handibudi. Kudzwara kufa kwaita mhaiyo. Ndakatambudzika. Ino hanzvadzi yangu. Usingaikochema mai. Izvakuru anotizve. Hanzi mai mutiro zvikuru. Sekuru hanzvadzi yamai. Vakataura kuti. Muri yekwamatingo. Iye hanzvadzi yamai. Muri yekwamatingo. Mukaona Thomas auya panapa. Muri yekwamatingo. Simukai mwende. Asara na mai wake. Kuti. Zingotaura kuti.
kana adaro sekuru anzadzi amai adaro izvozvo izvozvo zvingotaura kuti kuti mukona Thomas yasvika pano Thomas ndiye mukona asvika pano Thomas nevana sekuru apa tumukai mwende muri kwa mugoti mai waiti muri kurodhi Thomas iwe nyama yako yazoita uya utore Thomas udaidza iye nawo ndiye uri mai ndiri kubvepi Thomas iwe nyama yako yazoita ndikabanda tambudzika kufa kwaita mai haana kuuya bau wakatuma mwanako mana wake nemwanasikana kuti endai mwende kuona zviri kuitika pakufa kwaita maiyo wangu saka ine ndasimuka asi kuti ndodzi yangu ndinoida asi I didn't know you were a man. No, but I do not know. I should get a new person. You mean, Baba? Saka child, daddy, my own bar. Remember, Matty Waffa. Got a nimble wheel. She charged to charge a meeting. She got a charge up with a good to a gangati. Wana wakauya munasoka ndiraide wana ndiubvunza imimi ndakuda kutaura zvinditaro zvinzvakana zvacho ngekuti wana wakauya makore ese wana wangu vakubva kumabasa kwao vachiva nembasha dzavo vachipa mbuya wavo mai yangu achiripo anditika right wana wakasumuka vakaenda kuona zviro zvavo vakanga uya nazvo vakasumuka rano nguva dzavo dziri mumafo kwenda vaenda kupa kuona mbuya Chumba zero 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 kumpa. Asindo paka sanga ana baba mnini. Panzira. Kwa baba baba mnini kwa mkorori kwa kunera. Wangu mkorori, wangu inini mkorori. Urkwende ipi. Zokera ipi kumpa kwako. Andutu ipi. Uye kumpa kwa nambuye. Mwana wakati, mwana wafisikana. Wakati. Baba mnini. Madaro ngenda wa hini. Kutimawana zwaka daruka. Chinezo zitina sisi. Tunakoto kubambuya hini. Kutimawana zwaka daruka baba mnini. Tora hini. Torai mai auye panapa timuone mbuya panapa todzoka ino kumba ndopaka baba mlina akabata mbata mukoro wangu mukorore aibvata saka kwako lini munera apa munera ndopaka vatora handa tsikana taka vatora mu TV amchaya kubva from that day ibvaya ndanai ibvaita kudare yatongwa kweseyo andikuti baba mai wafa imi mutora madai aichika newana What you are done? Mimma must die, you know. Gay. She got the time, Jay. I was here, you know, John of Uriam Jiji. Ah, no, do not yet the Zagat Batan. Yen is one. Right? Yen is not only about my relations. Uh-huh. But Panny Yaribo Panny Manaru Pengok. There is a suspicion. Yekuti kupenga kwemwana kune chekuita nemi wana sekuru inini. Handifungi. Imi musifunga kwenyu. Handizvifungiri ba. Asi kuti wazukuru. Handizvifunga kwao. Ndeyekuti wanga wachifungira kuti wana sekuru muchavabatsira. Asi wana sekuru you are not forthcoming. Because muri divided wa wazukuru vari kuti kana kuenda kuna sekuru uyu. Sekuru uyu anotosasvike kuno. Tikada kuenda kuna sekuru uyu. Sekuru uyu anotosasvike kuno. Saka chiri kukumbiwa nevana. Wana havasi kuti vari kurwa nemba. Right, I was going to go to the house. Was Zukuru.
Sekuru uri kuti hamusi kusvikawo kumbakwani. Izwai. Sekuru kuti hamusi kusvikawo kumbakwani. Wao. Kwangu. Saka kusasvikawo kumuti kumbakwani kwake. Akuzvitorawo nerimwe side achitiwo munowo side dzamuri kusapota. Asi isu kuti aiwa zvese zvazvina basa. Awazukuru kuti zvese zvaukonzerwa nenyaya yekuti imimi Bambo Thomas nemuningina wenyu nemuningina nandere hanzvadzi. You are not on talking terms amuswirana saka isu tasara tiri pachena hatichazivikwe kuenda. Saka wari kuti isu doti zive kuti chikumbonetsa chii kana pere chiri kuneswa chogadziriswa. That's right. Saka ipo Bambo Sekuru Thomas ndipo muri kunzvenga. Handisi kunzvenga bai. Bambo Thomas iri kutaura chokwadi. Izwai Bambo Thomas. Bambo Thomas. Wakabatsiwa ndiyadiko. Aiwa chimbonyararai kana changamira ari kutaura Sekuru Thomas. Bambo Thomas. Tati mimi nemuningina wenyu. Sei musiri kudii? Kwirirana. Imimi hazvinei wazukuru bai. Imimi nemuningina wenyu. Sei musikwirirana. Munina wangu ndiye sikuda kuya kuona imi. Imimi muruti vanhu vese vari kuenga imi. Ndamba mangu ngogara svika mano. Saka imi muruti vanhu vese imi vari kuenga imi. Ndiwa ndingofada rudzuze. Alright, zvatakuita mano. Izwai zvatakuita mukoma Thomas. Kuti nyaya ipere. Ipere. Mukoma Thomas ndimi mukuru. Zvomuri mukuru. Ndoda kuti mundipe date. Mudaidze hanzva dzenyu nevaningina wenyu nevazukuru wenyu kumba kwenyu. Right. Ini nere? Ini. Ngauye. Ndipe date. Wese bauya kasu. Ndipe date. Uyai makasununguka. Ndipe date. Ini. Wazi wauya rini. Kana mangwara kana wedza uyai. Uyai. It's okay. Uyai. Taura tizwe. Imbogarai pasi Sekuru Thomas. Garai pasi Sekuru. Sekuru Thomas, garai pasi. Ndichwa bini mabota. Ndiro kumenda umpa msore pa nawe muta kuti mukoma Thomas kuti imi muri bedhete. Of which wasara wacho wese uyunoti ndiri mwana, uyunoti ndiri mwana. Saka uyu mwana agone kutaurawo mumwe mwana kuti ndiro kuti tisangane musi wakati. Is work. Iwe uri chii? Ni ndiri mwana. Wani. Thomas. Saka unoda kusapota Thomas, wasunga kusapota Thomas kuti aite zvinhu zvakashata. Aiwa, handisi pa kumusapota. Isu takutaura kuti iwewe, tataura na Thomas, Thomas daidza wana wese including iwewe. Newazukuru chii? Wese. Newaningina wani? Wako. Nehanzvadzi dzani? Dzako. Mouya kumba mogara pasi. Moti right, chiri kunetsa chii? Because chairman wasara we family ndi Bambo Thomas. Hakuna umwe anokwasa kudaidza umwe munhu mumusha womukunze kwa Bambo Thomas. Saka iwo unoda kuti Bambo Thomas uri mudzirira kuti asa daidze wana wake sei. Because hezvi munhu wese asara mumusha womu baba arimo ndi Thomas. That's right. Saka iwo sei unoda kuti Bambo Thomas asa daidze wana wake. Ndi wewe wacho uri kuwirirana here newana womuningina wa Thomas. Yeah. Chendozi yangu yechekuti nhorondo yachenge yekuti Iwewe. Iwewe baba mupenyu aripo baba uyu anoziya zvari kuita harisi benzi bani handizi saka mupei mukana wekuti a decide for himself zvari kuda because takutoona kuti zvimwe zvikukana babawo ndimi muri ku decide for him zviri wrong because just right now hakuto defend isu tikutaura panapa kuti the best solution yekuti vanhu vasangane ngekuti ngavasangane kumba kwa baba vanhu kwa Thomas tikumba chiremerera chake sekuwa ndiye mukuru wechi wemhuri aripo asiwo hakusumuka achiti hakuna mwana anodaidza mumwana. What do you mean? Achakamirepo pa handisi kuparamba ba penduru. Ndatiwo kana achiti hakuna mwana anodaidza mumwana uruti alright pane vanhu wese varipo izvozvizvi kumusha kwenyu kwamagota handizvo mukuru aripo ane maruramiro ekudaidza munhu wese kumeeting ndiani.
Thomas. Saka se ukumira pamberi pa Thomas, kuti Thomas naidza vanhu yo urikuzviramba. Urikurambire. Iwe. Iwe. Your problem yo gara pasi. Gara pasi. Gara pasi. Gara pasi. Gara pasi. Urikurirana nevazukuru here uyu. Arikurirana nevazukuru here uyu. Imazukuru mwese. Urikurirana nawe here uyu. Vazukuru mwese. Ah, mirai. Mirai. Uyai ne date rengo ndipa. Ndipa date rengo mukosvika mbakongo. Mwese. Mwese vana vacho vakamagota vese. Uyai. Azikumuramba be. Ndozvota. Ya. Zvachigara pasi mudhara tazvisa. Chigara pasi kana zvekudya zvese ndikotsvaka ngezvazvo. Ora, gara pasi. Gara mudhara Thomas gara pasi. Vakasununguka kwa uyai. Right gara pasi. Izwa andikamukona tikona. Isuzo murikona vazukuru. Vazukuru murikona. Kuti kana tichita nyaya idzi. Kana tichita nyaya idzi. Hanzo. Maybe pacho tokwa sorita wrong impression. Kana kutovenga munhu asiri. Asi munhu arutopinzwa mandondo ndevamwana. Mungona munhu zvezvino zvotaura. Kuti right now our zukura havana rudzi nemiba. They can just leave you. Mweita zvomuri kuita. Iwo waita zvauruta zvedzidzarani. Zvekwawo. Asi mutone vazukuru vari loving. Wakatobatana wada kuona wana sekuru wao warudini warikufara zvirikufara handiti but imimi ndi muda kudambura vanhu just because imimi pache zvenyu hamusikwirirana because zvinhu zvamunoziva yeah ipo banenya you know the root cause yema problems yekwa mangota munoziva imi but muda kuita kamweya kuti maybe vazukuru vari kutorera the lead they should not take the lead but vazukuru vane chekuita nemi wana sekuru. Because muri dzikutamudzika wana mai wawo na mai nini wawana wenyu mimi asi ndiwo wana mai wawo ari kutamudzika. They cannot just sit and watch. Kuti mai wawo muzukuru mukunda mangota. She is not well. Handizo. Saka munotaurira vane vazukura. Munotaurira ani? Ngauye kwa kwendiri. Ndo saka ndati Bambo Thomas. Bambo Thomas, chitaise munhu chii? Alright. Chatise Bambo Thomas. Chitaise munhu chii? Mukuru. Handizvo. Imimi daidzai chii? Daidzai vanhu ava wese. Alright. Musaite selective ba. Kuti uyu ndingani daidzi? Ndingani daidzi? Daidzai vanhu wese. Hanzvadzi dzenyu dziripo. Asi kana madaidza vanhu. Hamusi kuvadaidza vanhu kuvataurira zvekuita. Muri kudaidza vanhu kuti munzwe zviri kunetsa mumhuri. Mova mabatsirana kugadzirisa muri pamwe chete semhuri. Kuti ichitochigadzirisa sei. Pamwe pacho kana muri mimuda kugadziriswa, bvumai kugadziriswa. Newari kuona. Vakawanda vari kuona. Ndosaka ndati kana wari kuona handiti chibvumai kuti waite sei. Wakugadziriseiwo pamusiri kufamba zvakadii? Zvakanaka. Pane problem yemhuri yaita sei? Yogadziriswa muri pamwe chete. Ndiko kuti mhuri itange kubatana futi. Zvakanaka, ndiri kuzvizwa. But this attitude yaitwa nemwana wenyu, I don't like it. Ndiri kuzvizwa. Yes, we are trying to build something here. But here he is busy destroying. Tiri kuisa zvidhina iyo, kutora zvidhina chikanda mukunzwa. It's wrong. Alright. Yes. Imi baba ndimi, uyo mwana. Msazo zvinotaura vanhu. Handi zvinhu zvatora. Ndiri kuzvizwa. Yes. Saka inyaya iripo ndeyekuti imimi, yes, vana vane paunouya vachitaura zvanotaura. Asi zvimwe zvacho sababa, dzidzai kutora zvimwe muchiita sei? Muchirasa. Think like a father of the family. Musafunge sebaba wemhuri wani. No. Taura tizwe baba. Zita renyu. Chokwadi chiri kutaurwa takambounganidza sevazukuru guva ramai weuyu raizwa tembadi wei patinoenda kutarisa makota wega munhu vaya ndopo takasimudzana futi isusu semuvazukuru tichida kubatsirana pamwe chete nevanimina kuti tiende kuna ana sekuru kuti chii chiri kutora nzvimbo apa paguva apa paizwa tembadi wei toudza vana sekuru varuramba wakanyarara. Waramba wakanyarara ndo pakazomuka zvimbokoma ipopo kuti tikazoguma taakununudzana. Nyaya yacho haina kudini, haina kupera. Plus futi pano vazukuru vari kungodzengereka. Haana nepekugara pakutaura kuno. Iwo mai wemwana yawa wamai guru wangu.
waka gara sere kumusha maana sekuwa. Bati paka bamusha mwa kutuwa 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 visha ndira. Achatombo hine kumba kwashu. Reason, ngekuti, tikaenda kuna sekuru awa, wanotaura za sekuru uyu. Tikaenda kwa sekuru uku, wanotaura za sekuru uyu. Saka ipo babu tineita kushewa, tuende epi, no, ndosa, kipi kwa tineenda. Ndosa katati, anditi, chiti zuwa imimi, rungai zuwa, roya kwa mambo anzani, kwa bambo Thomas. Anditi, munuwese wewe ya ikoko, ini ndisha kutumile yopa meeting hiyo pa zoya na munu upa. I'm going to send someone. Kuti ange ari popa meeting iyo. Mm-hmm. Then pa meeting ipapo kana mwine zvemusha zviri kuda chiremba. Mubva maita decision iyoyo mese ipapo kuti tuda chi tuda chiremba. Chiremba obva uya munhu wese aripo hapana munhu anotiza ba. Hakuna anoya chiremba. Hakuna anoya na chiremba wake ba. Mese muri panzvimbo chi. Ndio starting point yatikudi. Yatiri kuda kuti ngatimbo kuti timboona kuti baba zvinodi. Zvinoita kana tane gwara toshienda zvimwe zvinogadziswa kumberi but chekutanga kungana jeti ngaribude tokutumira yanoya ipapo wonzwa zvamune muchiita toita zvese zvichiita kana paita decision kuti zvinhu zviripo zvoda chiremba chiremba wauya munhu wese ari chi aripo munhu wese odi wozwa zvida kuitwa zvobva zvadi zvobva zvaitwa the main objective kuda asi chekutanga chichiruda tuda chatikuda chekutanga kuwaka ukama wechi wemhuri ndo chiri right. Very important kuti bambo Thomas nemunyina waone hanzva dzao wawo wari pa talking terms wazukuru wafare kuona sekuru wana sekuru wafare kuona chi wazukuru wakwasha the same thing warora the same thing because ukwana musha usingasvikine mukwasha iwe wakarorerwa musha usingasvikine murora iwe wakarorerwa musha ngasvike kuti ndakasunda kugangawi inini ndakaramba bambo Thomas kani wakomanaka ronganai muuye Bambo Thomas, chuko gara ipa asi. Bambo soro changa mimira hii. Nebe daba kamira hii. Mazu wakuti une undaka isa chiro. Mruzu mdozu mazu waka. Majizu waka. Pane ucha uya. Ndiye ucha mdora undaka isa chiro chokwa di here. Kana utikweti. Ndosa katati. Kana disi risa zokuda. Bambo Thomas. Kana paru da chiremba. Zine kutora kundia punga zoini. Ya ah. Right. Is why can. Ndipo utirukwe na ipa. Tati Bambo Thomas kana maita izo zezu. No pacha buda decision. Garai pasi. Muri yabadana. Inotonga hivi. One thing mam. Pane wasara. Apo watsamba asina kuya apa. Mago muchinda washo. Ayo hapana mago. Kana kwamutaurira pakuda tada heupenyu. Aiwa, wakawanda bambo amunoona padare panapa. Wanoya necheni. Wanongwa ine cheni mumaoko. Hatimbosarudzuri ndiani ba. Uri mago mba mago nemukadzi wako pambedha wako ndipo uri mago. Kana wauya panapa pane mago epanapa. Saka kana wauya panapa onda zvichi kureta zvipanapa. Hatiti zvekumba kwako ba. Isusu kana takudaidza kuti uya kuno. Usaka uya. Tichaisa petro yedu. Toisa motikari yedu. Tosipewa nuchikafu kuti wasvika wakaguta ikoko kwauri. Wosvika wokubata wokuisa moto hawadzoki newe mutemo ndokuti hauyo hawadzoki pano. Wasinewe, wasina munhu ba. Wanga togara 1 week wari ko kuti kwauya nemunhu. Asitenge chichaji. Ipapa ndibela kuti saka zveizvo kuti mago. Mago anoruma. Mago ari kunoko. Ndosa data tawe kune mago anoti rume mago. Isu adzikame. Tine mavhorosi musambonetse kuti tine mavhorosi kuti kana nyusha dzipinda. Ndotenda mago. Musambonetse saka izvozvo taita even ku meeting iyoyo. Ku meeting iyoyo. Tipei date. Tisuti cha mtaurira isusu kuti musi wakati tiri kuya ipa kuti tausvika uripo. Kana asipo tichauya naye woita wakomana varipo wakawanda mukaona miti yese yakareza wakazara wakomana wakatombira uri mawako ane zvidzika ane rudziuzisa. Don't worry. Anouya ku meeting. Chiendai muti pa date. Thank you. Alright. Bambo Thomas. Kana kuti enda basaida pamugadzire date apa. Mototi pa date. Musati matoenda. Muende masina. Alright. Endai ndi basaida yatopera. Hande endai basaida muti pa date. Right next guest. Ndai morongera pasaidi. Bambo Thomas endai ne vazukuru venyu muti pe date. Tererana imusakande pamusati.